Alright, I know me, boy. Me name Santi Mudi wepaMhangura yadzoka Yonazi na vambezi Njondakadzi ndinenge ndakagara ndina Mary ipapo inenge itorcation carry ndiriwe blacky I'm so blackberry ndo proud nezvandiri saka nehweseri parakatangira nepatava handimaifunga tikurima mtara ndaitombonyimwa chibage ndora nenzara asi yakapfuura nguva takaigara ndramabhomba mdzira andakatyara mamboshambadzira ayo mabara musangosonzadzira makamira nyara mukantarisa ipapa mese muchanyara parakatangira inini ndeve pamusika kumira naMwari handina kupaparika tsamara nau kumberi tichatosvika chiterera tomunyongo yatinobika vari kudzura mapfihwa ndiri pakati pebika terera panenzouka jaga ndichangosika vakanyeperwa manje ndinovabata mutsipa ukanzwa iri ngozi kunokuhwa ichamboripa namira naevangelisi naNjondakadzi kunyangwe pamberi paMwari vainditi mutadzi hanzi ndorwa madrugs plasika mwana akakanenga noda vakadzi pazvakatangira handichaziva kuti weni asi ive ndirovagodha beni dzimba marevheni ndichangomuka elimonazima useni aroitanomiboye zvanga zvakaboma chiri muMhangura ndichiri mudiki nau ndakura ndakuda kuitawo zvimwe zvinoshamisa asekuru vakatadza kutenga mota eni ndotenga vanotaura madhimoni munopenga nezita raJesu wandinawo ndovenga ndine mablessings kumusana ndakasenga Mikela achiita kurigubhudza rava pandiri saka ndoita rekusvutudza svebera mudhudze svutugadzike mahurudza kana tapinda ngoma vojaira saka voridza mururu amaipangushi voti gresalin chakutengera mapushi chingoma chandapusha kuita fanenga fushi kani wakanzwa wadarwa ndilaike mashusi chengetwa namunenzwa pamwe chete namutepa ndichiri mupfupi ndisati ndamboreba asi ndaive haland kuzorova mahedha 40 nachimhanya naro tichikomita mita apa ndani mabhebhi mamwe ane mabrazi iko cash community kuita raisi kuti ndive pano it was not a good idea asi tangoita kesi kosjaja ndivo vakandiropafadza kubva ndichatanga vakabata hakata kunibatira banga najaja ndosenga ndoziva kakondekananga vanotaura sina basa ndoisa mudanga parakapinda vaiti zvipi zvacho asi ndiri mukuru kupfuura wemabhancho inzwa vanotaura kuti chimbotipakurira ngoma idzo dzinombonakawo vanoti hanzi kusinzinira hanzi madrugs no hemenyu ndorwara nemaziso makaona ndadai ndesinovhara kadiso akuzukabviswa ndongoda mungoziva mafadzi zangu kuti ndo zvandiri I look like denti but handina skiri makangoona so moziva kuti aiwa saindima muisa padenga sehaihiri dhimi vangu mega munonsapota saka ipapo takutoda kudhekorota kuti oda inodiwa inini ndiri munhu anotenda kuna Mwari kuti vachandipa mari zvichaita narini naMwari ndopika newini takubatidza mushini magetsi aya gwingwini dakukupfekedza marinyi pink wedding tiri kusting the end of the story. Nawe kusanyawa mangoma asi papawa vari kukomana nongasitara tunjonyola pa nawe kusanyawara mangoma esitine magona pakare pai andakati kondoita seko ne platinum vibes andobva ndafamba vanenda kuMhangura adhuma nemukomana nonzi no rest chasara kana kuti chazanga uri no rest chikwe chazanga chasara mem kanti Mary chasara okay inini miss chasara tinawo vachasara aka sandiwe kuMhangura auchiri wepaMhangura wani makore mangani 18 years old now sandi patakabva kuStar FM mazuva apfuura yangu ine 16 years I was 17 you may go and look again in the interview saka usisiranda ichi handisisiri anyway anodziye Sangdi wepaMhangura I know kuti nomuziva nevideo rakarakambotrenda Sangdi takatata kuposta pakari paye ndobva wapisa takaenda newe kuStar FM wakasvika wakapisa chiroti wamunhu wafamous vabereki vako vari kuzvitora sei kuMhangura uyezve nembiri yawanayo chii chachinja mulife yako chachinja mulife mangu ndechekuti ndadzidza zvakawanda
wadzidza zvakawanda sanga ndadzidza zvakawanda pakuti in life ka unofanira kuita malink ndo zvinhu zvandegara usimudzwa kuti link nemunhu link nosova zvakawanda and then patikangoita pamusika yedu and then wakabva warifarira taenda kuStar FM wakabva wandifarira and I was proud of myself pichana tufamba mchana tikasvika zvedu and mama wangu nababa wangu vari kufara zvikuru vanokurudzira kuti mwanangu wakaramba wakadai so mangwana uchatichengetawo yeah so we try by all means kuti zviite. Wakaenda unarekodera kumastudios akasiyana siyana kuHarare kuChinoi experience yako yanga iri sei pajeni racho washamisika nemarobots kayo plus ndakanzwa wakararanza mumaningiri numa waita ku chindudza experience yako yanga iri sei kuHarare tongoti yanga iri bo kuziranga ndine confidence wangoti munhu anoita stand by your side unoita confidence ndanga ndina vampeziwana nazvo zvikatifambira zvakanaka producers akatibata zvakanaka but vamwe ngatibaita continuous story. Alright, vamwe vakubata zvakanaka but vamwe and saka tikutarisira chii pamberi apa Sunday musi wa 19 July paMhangura ndanzoti pane function ndingoona kanema malebo Sunday wepaMhangura ndinoka kugadzira lebo akagadzira lebo iri mumwe mfesi zowanika paMhangura 19 kwakamira sei ndiudze nezva 19 ndo yawandigira munzo yawo eyo ndo yenyu madam baita basi 19 July munzo yawo tichingoti uya uzvionere pamhino sefolder uya uzvionere 19 July chinenge chakachaya pane chimusa 19 July pane album launch. We are going to launch an album named Kasongo. Satutasira ma artist api Sunday uno angoitwa community yangu ubatanza unompesioni kuside bagada the score that we can achieve that's what you can believe bongota tungokupa video country boy video country boy ndiye achango achiparticipate on that album ndakafara zvigombe kuzoda video akamboimba kasonga tanga ibhawa mukuru wangu ndaswabhawa 118 zve alright anyway yakanaka yakadaro anonzi Sunday wepaMhangura akati wepaNguzhu musi wa 19 July album launch rinonzi Kasongo kunenge kuna video country boy na MC Njondakadzi vanenge vari kweko kune mamwe maartist akasiyana the likes of ana T-Shooter ana Jaso Empoman Empress Betty ane vamwe vakasiyana siyana muno National West saka make sure kuti iwo kana uripo unongokwanisa kubatikira ipapo Sunday mashoko ako ekupesira kune mafans ako nekukusupporta nerudo rwauri kupiwa nevanhu vakaita kuti jeni rako vakakusimudzira aidi tunoona vakapa mari dzehembe vamwe kuHarare kwanza uri kupisa visingaiti koma baby aufane kupisa kwacho kwakuita paMhangura. I don't do babes. I have you now. Why are they do babes? Silent. Uneni? Sagdi. Alright. Zvapera, Sagdi zvapera. Mashoko angu pesira. Mashoko angu pedzisera ndingoda kutenda neve community vari kundibatsira. Ndingoda kutenda vampesiwa kundibatsira. Ndingoda kutenda ne Platinum FM. Basa ramukabata romba mana. Kuti azonzi Sunday Platinum FM unozvizivira paimeri tabana so ndoda kutendawo kumafans aSunday mafans aSunday ndoda kutenda ibasa ramukubata mu life mangu aiwa rakakurisa koza kwatiri kuenda kurefu and muneni even kana pa Facebook even kana pa YouTube
social media vanolaika varwadziwe naSangDo wepaMhangura. Saka vanoda kufollowa nekubata masocial media platforms api tichivharisa segment. Vanondibata paSangDo wepaMhangura kana paPlatinum FM. Ndipo panenge ndichiwanika. Vanondibata ipapo. Tinonzwa kufara pakati paiyawe tichisamanja pamwe chete nekutenda nekusapota kwaunoita nekusapota kwaunoramba uchiita aSangDo wepaMhangura no rest ichasara representing Mhangura. Aiwa musi wa 19 July chinenge chakakhala chinenge chakaputika album launch rekasongo even Michaela exclusive vanenge variko mangoma achirowa moyo isitowa isikandoma uchano ngoma dzisipapauka vana vanotamba vasitamba vanosichibidika aiwa anenge ari mafaro chete pakati paendine kupasa kutenda follow us on Facebook page inonzi Platinum FM, X and Instagram Platinum FM ZW, subscribe to our YouTube channel inonzi Platinum FM Digital. Neiwayo handidzokuendera mberi kana kuti Joseph atinzokuendera mberi asi gandingogara ndazvitaura izvi sati taenderera mberi. Taurai Mary. Ndiri mukuru kwauri ne15 years anditi chimbokura. If you are thinking about that, no, let me finish. If you are thinking about that, we can find a new plan. You Mary, I can take my name there, Mary, and put it on Madzimai I can. It's okay. Anditi poimba potero katanzona uchete zvepentecost wakuda maso. Yeah, I think you are going to lose me. Me losing you? Yeah. Chai, we are out. We out. Me losing you? Yeah.